Jonah 1 verse 1 verse 2b. Ipapo azvina kufadza Jona akawodzwa moyo akanyengetera kuna Jehovah akataiwa Jehovah handizve here zvandakataura nokuti muri mwari ane nyasha muri mwari ane ngoni muri mwari anononoka kutsamwa. Jona aparidza kunyika yeNinifa akatarisira kuti vanhu vachazoparadzwa ipapo ipapo but mwari akanzwira ngoni Ninifa nokuti akazvidemba vakazvinyima zvekudya vakanyengetera asi Jona waitarisira kuti zvakangodaro mwari waifanira kuvaparadza. Rekanditi pamangwana nanu, zvimwe zvese tingataura pamusoro paJona, akakanganisa kutiza Mwari, akakanganisa kunzvenga basa raakapiwa. But ndinomudira chinhu one, Jona aibuda pachena na Jehovah wake. Buda pachena kuna Jehovah, uvataurire Mwari wako kuti handisi kufara Mwari. Nekuda kwezvirikuitika mukati meupenyu hwangu, I'm not happy. Nekuda kwechinhu ichi chirikuitika, Yesu ngaudze pastor, Yesu ngaudze elder, but tell it to Jesus. Taurira Mwari. Buda pachena na Jehovah. Respect God, but tell him the truth. Agara anozviziva zvikuitika mupenyu hwako. Hakuna kuvanda vanda. Udza Jesu zviri kukurwadza. Kana wamutaurira Mwari uchakupindura. Buda pachena na Jehovah. Mwari uchakuitira zvakanaka. God bless you.